vakandibvunza nechirudzi, ini chirudzi handichizive. Saka ndakabva ndanzi ndakangonzwa kuti Munyaka. Ndakanzwa kuti Mungaki. Ndiwo wandakanzwa Mungaki. Saka ndanzwa kuti vaiti une Munyaka mungaki. Ini ndakazongobata Mungaki wekupedzisira because mwe kwese handina kukunzwa. Saka ndakabva ndangoramba ndakamutarisa. Nesu yakati ndatipindura. Ndobva ndatara nechirungu kuti I'm not hearing you. Zvikanzi uri kuona murungu here pano. Ndikati aiwa handisi kuona murungu. Zvikanzi taura ndati une Munyaka mungaki. Ndikati Mungaki. Ndikanzi yes Mungaki. Ndangoti yes. Ndobva handiseka. Vadaidza mamwe manesi zvikanzi uye munzwe zviri pano muno mune drama. Manesi abva auya zvikanzi mubvunze kuti une Munyaka mungaki. Ndobva ndangonzwa futi Mungaki. Zvikanzi buda panze. Enda unobvunzwa vari pamabhenji kuti mubvunzo watakubvunza unorevei. Mukoma ndakabuda panze. Vanhu vacho nditovabvunza ndichiti chii ndangonzwa kuti Mungaki. Saka ndakabva ndangosvikawo pane vanhu kana ndiri kumbira kubvunzwa Mungaki zvinorevei. Bo ndaingonzwa zvakangonzi Mungaki. Ndati saka Mungaki zvinorevei vanhu vakaoma nekuseka chipatara chese.